Right, tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi, tichivimba kuti takwanai muri vatano uyezve muchifara kwese kwamuri. Nhasi ndakagara pano nemuzukuru wangu ndoda tinge tinombokurukura naye timbonzwawo kuti upenyu hwake hwakamira sei. Muzukuru wakadii zvako? Aiwa, ndinofara. Mufaro wedu kuva newe nhasi pano paSaint TV. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti unonzani uyezve une makore mangani, uyezve dambudziko rakazoita kuti unge uri unogara pawheelchair idambudziko rei kana kuti wakazvarwa wakadaro? Okay, zita rangu ndinoitwa Manatsa. Ndiri musikana akazvarwa mugore ra2012 November. Ndakazvarwa ndichifamba zvakanaka sevamwe vana pasina kana dambudziko. Asi dambudziko rakazouya ndane makore 4 apo ndakatanga kurwara zvisina kana tsarukano. Ndakafamba zvipatara zvakawanda, vabereki vangu vakandiisa zvipatara zvakawanda, asi dambudziko rakanonoka kuonekwa. Ndakatozoonekwa patopera gore ndichingonwa mishonga yanga isingafambirani nechirwere chandaiva nacho. Pazvakazozivikanwa vakazoona kuti ndairwara neTB uye yange yatokanganisa kubva pesavo kusvika kumakumbo. Because izvezvizvi makumbo angu haana simba. Saka ndakatozotangazve kukambaira kudzidzira kufamba, kundiendesa kuphysio, but hapana zvakachinja. Dzamara nhasi kwakutonzi akufamba newheelchair mwana wenyu. Ndozvakaitika kubva ndichizvarwa. Alright. Vabereki, baba namai, vakazvigamuchirawo sei tikutaura kuti mwana akaberekwa ari normal ozosvika pakunzi abatwa neurwere, mwana akutorarama neurema? Inini mai vangu vakazvigamuchira, but baba havana kukwanisa kuzvigamuchira because vakabva vataura kuti kwavo hakuwanikwi zvirema. Kwamai ndokoga kunokwanisa kuwanikwa zvirema because sekuziva kwedu vazhinji vanhu vanobhilivha dambudziko rinenge riri kwamai. Vaipapo baba vangu namai vangu vakabva vaparadzana. Nhasi uno handitombovazivi, handizivi kana chiso chababa vangu kana kwavari nekwavanogara handizivi. Ndongoziva ndakakura kumhuri yekwaamai, ndo vandogara navo. Gogo vangu ndo vandinogara navo nemadzisekuru dzinova hanzvadzi dzamai vangu naivo mai vangu. Alright. Mukukura wakakura kunzvimbo yakaita sei? Nzvimbo yawakwanisa kuva neaccess here kuzvinhu zvaungati izvi waikwanisa kushandisa tichitarisanawo necondition yako? Okay, mukukura ndambotaura pekutanga kuti ndakakura kuside kwamai ndichigara nambuya vangu, but ndoda kutenda Mwari nenyaya yekuti vakakwanisa kundiendesa kuchikoro. Ndakadzidza paJairos Jiri, ndopandakadzidza vagrade 1 kusvika paform 1, ndopandakasvika ndiri paJairos Jiri. Apo ndakakwanisawo kubuda ne7 units pagrade 7. Asi ndiri papo ndakambosangana futi nematambudziko ipapo. Asi yaivawo nzvimbo yaikwanisa kuti ndikwanisa kuzvibatsira, kugezawo ntoga, kuwachawo hembe dzangu ndichikwanisa kuzviyanikira. But dambudziko raizouya kana chinge ndazoenda kumusha because kumusha unenge uchida rubatsiro, hauzokwanisi kuenda kurwizi wega. Apa unenge wakuda unokwanisa kunowachirwa, even kwekunogezera unenge wakuisirwa mvura nevamwe. Zvinhu zvinenge zvakurema unenge watovawo mutoro kune vamwe. Alright. Iye zvino pari zvino uri kuita nezveiwo zvinezvi? Ike zvino ndakapasa hangu mamwe subject eform 4, ndinawo 5 O levels eform 4. Iye zvindakuita purchasing and supply management. Yandava kuita ike zvino ndakatotanga gore rimwe kuita iyo national certificate. Alright. Uri pachikoro une zvikwanisirwa here zvekuti unge uri unoshandisa kuti unge uri unokwanisa kuzosvika pakupedza certificate rako? Izvezvizvi kutaura chokwadi ndiri paruwa tinenge chibatsirwa negovernment kudzidza. Singazivi kuti kana nchinge ndapedza then national certificate ndozodii neupenyu. Because vabereki vangu mari chaiyo inonetsa, ndosaka ndiri paipapo pandiri kudzidza.
uye chimweni chinhu chandinoshuvirawo kuvawo nelaptop because chichiita masubject akafanana nemacomputers apa unenge usingagoniwo unozongomirira kuti uzongoendawo kucomputer lab saka ndinoshuvirawo kuvawo nelaptop uye sewheelchair yangu iyoyi yanzwa nekubayiwa because ukaenda kumusha inenge ichibayiwa saka inenge yakuda kutengerwawo mataya matyubhu saka noshuvirawo kuva newheelchair yakanaka uye inopeteka kana uchifamba mubhazi haipeteki chinova chinhu chinonetsa apa madhiraivha anobva atokudza kuti kana zvakadaro sara kana usina munhu wokufamba naye because wheelchair inenge isingapeteki saka noshuvirawo kuvawo newheelchair nelaptop nekuzowanawo munhu anozonibatsira kundiendesa mberi nezvidzidzo zvangu. Alright. Muri yeZimbabwe sekunzwa kwamuri kuita muzukuru wedu muzukuru wangu anonzi iye Charity Manatsa uyo ane makore 21 ekuzvarwa ari kutaurawo chichemo chake kuti aiwa pari zvino ari pachikoro apo paari kuitawo zvidzidzo zvaari kuita zvepamusoro si dambudziko riripo sekuzwa kwenyu kuti vanhu vachidzidza mazuva ano takuraramawo mucomputer age paanonge vachidzidzawo vanodawo malaptops so kune vese vanoda kuti vange vari vanobatsirana naCharity kuti avewo nelaptop zvinge zvinomubatsirawo padzidzo dzake aiwa makasununguka kumubata kana kuti bata panhamba dziri pascreen idzo zvakare wheelchair yake ndatombomubvunza zveshuwa kunyange pachafamba takundikana kutofamba tese tichiuya pano patakagara nemhaka yekuti wheelchair yaanoshandisa haipeteke kuti ikwane kupindawo mudzimotikari kanawo kuti akwanise kunge ari anofambawo nayo zvakasununguka. So chimwe chikumbiro chainacho ndechekuti ange ari anowanirwawo wheelchair kune hama dzinokwanisa kubatsira kuti ange ari anowana wheelchair yekuti ange ari anoshandisa. Zvimwe zvakare uri pachikoro ndezvipi zvaungada muzukuru? Chikafu zvakamira sei? Zvipfeko zvekupfeka zvakamira sei? Chimwe chandingada kubatsira even nechikafu nezvipfeko because mai vangu havana basa chairo rakanaka vanoshanda mumba. Avo ndivo vanotarisa futi mhuri yose vanoshuvirawo kuti dai ndavawo nezvekupfeka zvakanaka ndawanawo even chikafu chekudya chakanaka because dzimwe nguva zvinosvika pakuoma chaiko apa unenge usina kana chekudya wongomukirawo kumwa tii nenyayawo zvakatoderowo ndoupenyu hwatinenge tichitoraramawo. Aiwa, muri yeZimbabwe zvandinotenda kuti tichabatsirana naCharity kumusha. I understand kuti kuno uripo pachikoro kumusha kune nzvimbo here kana kuti zvakaitawo sematoilets zvakaitawo semumba chamaunogara zvakakusunungukirawo kusvika papi necondition yako kuti unge uri unoshandisa environment yawo unogara kumusha? Okay, ndichibva panapa ndichivhara zvikoro nenchienda kumusha. Kana ndiri kumusha ndochongozva kuti kana ndava kumusha hapana kufamba kwapamba kwandichaita sekuendawo kumagirosa sekuenda even kukereke kuchechi chaiko zvinhu zvinonetsa because wheelchair yangu inobva yabayiwa chaiyo uye kupinda mutoilet zvinhu zvinondiomera. Mvura munozva kumusha inenge ichiwanikwa kugwizi apa every time munhu anouya achikupawo mvura yekugeza pekugezera chaipo unenge uchigeza kuseri kweimba kuitira kuti usapinda mutoilet dzino vanhu vanofamba kuti uwanewo une hutano hwakanaka saka unenge wakutogezera pamhene usisina kana choice privacy chaiyo unenge usisina saka zvinhu zvakangotiomei even kuwacha hembe dzako ndogona kuwacha but kana watova kumusha unenge wakupa vamwe mutoro kuti vandokuwachira because mvura inenge ichiwanikwa kugwizi mvura haikwanisi kuwanikwa pamba saka upenyu hunenge hwakatorema uchitoomerawo vamwe vanhu vanenge ndichigarisana navo. Ndofunga muri ngozvinzwira muri yeZimbabwe matambudziko anosangana nemwanasikana nokuda kwecondition yainayo iyo yaakazosangana nayo ane makore 4 ekuberekwa nokuda kweurwere hwaakanga asangana nawo. Tichitenda kuti muri yeZimbabwe aiwa munomira nesu uyezve nguva dzose munowanikwa muri munorangarira vanoraramawo necondition yavanenge vainayo.
Charity, ungada kuti kudiwo kumhuri yeZimbabwe vakateerera parinasi? Okay, zvandingada kutaura ndezvekuti vanokwanisawo kuti dai ndaishuvirawo dai vangakwanisawo kuzadzisawo zvishuwo zvemwoyo yanguwo, zvakafanana nepekugarawo pakanaka panofambiranawo nezvandiri semunhu anoraramawo neurema achishandisawo uche, kuti dai ndawana pekugara pakanaka pakandisunungukirawo pandokwanisa kuzvibatsirawo uye ndoshuvirawo kuenda mberi nezvidzidzo zvangu. Saka ndaingoshuvirawo even vanoda kundibatsira nenyaya yekuenderera mberi nechikoro, kana ndichinge ndapasa Mwari vandiitirawo zvakanaka, ivo vanokwanisa cherowo nezvekupfeka, cherowo nezvezvidzidzo, angava laptop chaiyo yekuti ndiwanikewo ndiri umwewo wevadzidzi vane zvikwanisiro zvinoita kuti ndigokwanisawo kuwanira mangwana rakajeka. Ndozvandinoshuvirawo. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe, ndichitenda kuti muchamira naCharity sekumira kwamunongoita nehama dzose pano paSend TV. Ndichiramba nichingodzoka kwamuri patinouya nekuchema kwakadai. Imimi ndimi simba redu, imimi ndimi munomira nesu nguva dzose. Aiwa Charity, tinotenda nekuva tese paSend TV, tichitenda kuti Mwari achatiitira zvakanaka. Ndinotenda nekuoneni. All right. Aiwa, from Uncle Saint na Charity Manatsa parizvino tichiti much love.